Good evening and welcome to ATV News. My name is Shalima Lawson. On tonight's bulletin, a prophet causes a stir in Nyanga. The founder of Chitungwiza Harmony Singers is buried. Harare hosts a food fair, and the Zimbabwe Squash Academy commemorates its third anniversary. A prophet in Nyanga has claimed to have received a message from God instructing him to make a musical instrument. Although some local people think he's mentally challenged, others believe he's a man of God. Jairo Saunyama gives us the following story. A silk-styled prophet is causing a stir in Chimonyo village in Nyanga and surrounding areas with his steel-made trumpet which he carries with him all the time. ATV caught up with Chimonyo at a gathering in Nyanga where he spoke about his calling. Ndakati ndakwire mugomo remurawa sezvo ndichigare kuimba yangu no kwamutare pa 1229 chikanga 1. Saka ndakuburuka mweya mutsvene onditizo po tore chisimbi icho chiri pa mutapo. Saka ndochitora ndakanze ndanacho kumba kana usvike kumba unochinotore chinhu chinonzi kasando kadoko ne chipikiri congrete nail. Saka ndakatanga kutarisa ndochione zonzi chibora bora maburi aya neka axo ndichicheka. The prophet, who is a member of the Zaija church, also uses the trumpet as a microphone when addressing gatherings. Saka izvozvo zvinozokupa kuti kana woparidza unenge uchiti kuparidza kwako kwakubudirira nekuti zvine zvaita loudspeaker. Saka ndakazviita ndochizoona ndakutoita makawanda chiparidza kusvikira nguva yese ndakachizoona kuti handichaiti ndine kufunga kwekuti ndiri kuita nesimba rinenge risiri ramwari, asi Mwari aindipa zvekuita kusvikira iko zvino ndinongoona ndichiita zvinhu zvamwari, Mwari achindipa kuparidza munzvimbo dzakasiyana siyana. However, his followers dismissed claims that Chimonyo is mentally challenged. Ndara Chimonyo ndomuziva nenyaya yekuti anenge achifamba-famba achiparidza shoko ramwari nekubatsira vanhu. Munhu asiri munhu anonyengera kana kuti munhu anodi, munhu ari pachokwadi, ndo mazira andotaona baba Chimonyo. Sachimonyo noaziva kuti taimbopinda tese church zaija. Noaziva nonge taimbonamatira vanhu. Panongosangana vanhu chete nonge taimbonamatira imwe. The trumpet has become part of Chimonyo's lifestyle and he is proud of it. Ndiri muprofita. Zimbabwe asende kuto Africa kana iri muno kana iri kunze inonzi forward face wanozviona chizitona minana wanofarira. Reporting for ATV in Nyanga, Zimbabwe. Following the death of the leader of Chitungwiza Harmony Singers, Israel Dangare, we spoke to other members of the group about their former chief. Muchaneta Chimuka gives us the story. Mutungamiriri wechikwata cheChitungwiza Harmony Singers, Israel Dzangare, uyo akashaya svondo rakapera, akaradzikwa nemusi wemugovera muHarare. Kuwari news na 11 nana wa 1 o'clock masikati. Vamwe vaibata naDzangare uyo akashaya mushure mekurwara kwenguva refu, vanotsanangura nezvekurasikirwa kwavo. Ivo ndivo vakatanga zvino. Ndo vaiziva kuti zvinofambiswa sei. Hongu isu tinobata basa but hatingambosvike pamabatiro avaita basa ivo. Ndivo vaiziva kuti zvinhu kana zvamira zvakadai so pastage vaiziva kuti vanozvifambisa sei. Saka isu tanga tichiri muprocess yekudzidza kuti tingazvibatanidze sei tigosvika pavari. Zvino majene nguva yavatisiyai handizivi kuti tichaita sei, Mwari ndo vachatitungamirira kuti tinge tichidaro. Roho yakwai master wemakwai tingangoti venharaunda yeChitungwiza neZimbabwe yese. Andi munhu angachikurudzira kuti timbire timbe even kumachurches kwedu tive magood choristers. Vamwe vakapa nhororo yechipo chekuimba chemushakabvu. Kwaya yese zvambotaurwa vakaitanga muna 1993 asi pasiripo chete vanga vatobva kushure vachiita zvinhu zvavakangoberekwa vainazvo kumba kwavo. Sekuziva kwandinoita amai vavo vanga vari kwaya master kudhara, saka ndinotenda kuti ndokwavakakopa ikoko. Mhuri yavo yese yaiimba vachikondakita. Kana mukoma wakashaya ainzi Pastor Twisha aiimbisa futi, ivowo vakapindwa mutsoka dzavo vakaimbisawo. Saka zvinhu zvakagara zviri mufamily mavo.
Zangare akatanga chikwata chechitungwiza Harmony Singers mugore ra 1993 uye akatungamirira chikwata ichi mumakwikwi emuno nekunze kwenyika uko vakahwina mibairo yakasiyana siyana. Mushakabvu akashaya panguva iyo chikwata cheHarmony Singers change chiri mushishi rekutsvaga mari yekunoimba kuAmerica gore rinouya uko chakasarudzwa kunomirira Africa mumakwikwi eWorld Choir Games. Ndiri mutauri wenhau ATV, ndiri muHarare, Zimbabwe. A local company in Harare has hosted its first ever winter food fair aimed at promoting local and foreign cuisines. Muchane Dachimuka reports. Wakange kusinga shevedzwe anonzwa nemusi wemugovera apo varidzi vemarestaurants vakange vachishambadza chikafu chemuno munyika nechekunze. Mabiko aya akaitirwa muguta reHarare akakokorodza vanhu vemarudzi akasiyana siyana kunyangwe zvazvo vanhu vashoma vakauya. The winter food fair is something that we as RSVP decided to come and do in Harare. It's an opportunity for people in Harare to come together and celebrate and just enjoy the different restaurants that we have. We have an amazing variety of restaurants in the city, and we've got, you know, they offer great food, different types of cuisine. So here at the Harare Winter Food Fair, we have brought the communities, rather the restaurants, to the communities. Murongi wemabiko aya anotaura nezvekutanga kwaakaita mabiko ezvokudya. RSVP is a new company. We launched in December, so we've worked on a few weddings since the beginning of the year, and a few corporate events that we've done. This is our very first own public event, so it's a bit of a learning curve for us. This is the first one for us. It's our little baby, and we hope to do many more from now on. So we are just aiming to capture and to just bring whatever we have in our whatever activities we do at our restaurants, we've just brought them in one place. Senguva yechando vamwewo vaishambadza putugadzike. We've got teas, hot chocolates. We serve these with cakes. We've got the chocolate cakes, carrot cakes. We've got sweet muffins, savory muffins, all the delicacies in. We've got pies as well to go hand in hand with our coffees. Muimbi wemusambo wejazz Duduma Nenga ndiye aitandadza vanhu pachiitiko ichi. Kana zviitiko zvakadai zvikaramba zvichiitwa, vabiki vanosimudzirwa mukuziya zvido zvemarudzi evanhu akasiyana munyaya dzezvokudya. Ndini mutori wenhau ATV, ndiri muHarare, Zimbabwe. Zimbabwe Squash Academy commemorated its third anniversary on Saturday amid calls for the construction of more squash facilities in high-density suburbs. Robert Tafumane gives us more. Zimbabwe Squash Academy on Saturday commemorated its third anniversary at Belgravia Sports Club, during which scores of junior players took to the court. Usually when we do our anniversary, we run a tournament like what we are doing today, and it has been a hype of activity with all the kids playing in different age groups, like from under 11, under 13, under 16 and under 19. And the kids are drawn from GCPT. This is the girls' part, and then the other kids are also drawn from St. John's, St. George's, Glenview, Budiriro, Kwadzana, Zorasekwa, and Chitungwiza. Mugumba bemoaned lack of adequate squash facilities in high density suburbs, which is hampering the development of the sport. It has been difficult for me to bring up like these kids, because most of these kids, they don't have money to come to practice, because they live far away from the facilities and they don't have the money. Sometimes the parents, they don't even know what is the sport called squash. So we try very hard to get them to understand and to get them to know the sport. Zimbabwe under-19 girls top seeds Yvonne Mugure and team captain Mercy Joferis commended the academy for developing their sporting careers. I've been playing for 3 years now, and well, I'm like the first player at our school. I started playing squash in 2010. My brother introduces me and Ms. Mashumba as well. So it was my opportunity to play the sport, because I saw that many girls do not play the sport. Yeah. Innocent Mukumba, the under-16 top seed who came second during the anniversary match, said the defeat motivated him to do better in other tournaments. I started last year but one, and it was tough. I've been losing all the games, but now I've improved a lot.
and this came I've managed to be number two in this anniversary. The academy was established in 2009 with the aim of grooming young squash players from both the low and high density suburbs. Reporting for ATV in Harare, Zimbabwe. Thank you for joining us. Good night.